nini? Mamuzvibhirivha here kuti muchataura nemuroi wenyu? Mamuzvibhirivha here muchasvika kuchipinge kun'anga yakaendwa? Tiri kupfuurira mberi. Purichitaina maronda. Yokuti zvaitaura zvitisiso. Hapana munhu anombotubvisa kushe kwababa vedu vakatisa pandu vanotubvisa. Asi mani mundu ndozvaitika panapa. Ataura ega ndakuita sei? Ndakubvisa zvinhu zvangu ndakurapa mwana. Zvando mashoko amainzwa uko. Asi statisipo. When you spend a day to great enough to cook sexual trola said the video to Gabriel the macha gross is part. Hi when they cry you say it to enough to cook. Set it to other to great where trola say Gabriel half to cook. Where say Gabriel hi when it's part. Set it to work. Gabriel! Say typical great never to couple. Where Trona? Say Gabriel! Say! Sai Gabriel tuaka biri penya biri hera biri muchinjikwa when you spend a day beating off at kupu sechi tuaka hai when cry ro macha gross is part say chipiko grade say tuaka where trona say Gabriel have to kupu macha grow say tuaka where trona Wapo. Muri alert. Wero! Hafa tukupo saje tuaka. Hai when cry. Macha group. Say tuaka. Hai when is party. Hafa tukupo.
Patakamboenda nemwana saka nauya taudzwa pano tainzwa simwe yaita nyuwana nekuti asati tamboinzwawo. Chidimbu chatangonzwisisa ndechekuti iwe ndakakuudzai kuti mwana wenyu unotaurisawo, saka unotova nemhepo dzakamugara ibvai pano munotsvaka munhu anotambudza mwana wenyu mhepo dziripo idzi. Zvanga zvichitaurwa izvozvo zvapatati shuwa zvichiitwa nemunhu akanga aisa mhepo iyoyo pamwana. Taurwa nemwana kunzi ane mhepo iri paari. Saka ndo panhu pavakaenda kumba kwake ndo zvaakasvikotaura izvo kuti bvai pano munotsvaka zvinhu zvinonetsa mwana wenyu, kwete kuya muchiti mhepo inyu iri kutaura panapa kuti iri kutaura nezvangu panapa, handidi kuzvinzwa, ibvai. Izvo zvakataurika izvozvo zvavataura izvo ichokwadi. Iyezve mhepo yaitaura kuti handibvi ndinobviswa nomuridzi wangu wakandibvisa kure kuMozambique. Takabva kure kuMozambique. Saka tazonzwa shoko iro richibuda futi richirangoita the same, risina kupesana. Saka ndozvatabva taziva kuti shuwa ndiye muengi wedu. Nenyaya yekuti chidhuna chindochaita mwana mukadzi ichokwadi, nekuti ndakatombovaudza ndikati onai zvakaita panzvimbo yemwana pane bhuladi kana papendi remwana panzi ane bhuladi riri, zvikanzi chokwadi sitakamubvisa umandara nekusadla nokubata rurimi kwaiti sitakabata mwana rurimi kuti asadla, kwaiti kuti adle kwaiti sinomudhonza rurimi. Mhosva yacho ndeyekuti kwaizvoni baba vacho vakangwarisa vamutaurisa, plasi vanhu vakavaenda kunotsvaga mishonga yavo vakasabhadhara n'anga yavo. Saka mishonga vakapuwa mishonga yakawanda wanda yakasiyana siyana. Vamwe vaidai yokurimisa, vamwe vachidai bhizinesi, vamwe vachidai malaki. Asi munhu ari kuita izvi, munhu anoita nemhuri dzakewo, unotovawo nevakadzi vake 4. Ndiye munhu ari kuzviita. Apa ari kuti kwai ndakatsamwa nokuti mandifumura, kwai mwana aitaida kutomuuraya.
Ndanzi kwese kwamaenda muchidano kubatsirwa ndaenda nemi akatotaurwa nzvimbo dzavakaenda kuti makaenda muprofita uya mukaenda kun'anga iya mukaenda kunani mukaenda futi kusvikiro saka zvese izvozvo inzvimbo dzatakaendawo anga dzichitsanangurwawo nambuya anga achitsanangura munhu akaroya mwana imhepo yahaka pana madzimai Nolin. Saka mhepo iyo yahakiwa ndo zvayanga ichitsanangudza kuti aiwa mwana uyu mhepo yakatanga kubva patakatanga kutora mishonga vakauya kuzotora mishonga yangu ichipinge yan'anga manje yavan'anga ichitaura izvo yahakwa futi ichitaura izvo havana kuzobhadhara mishonga yacho takatenderana 20 years vadzose ivo havana kudzosa mishonga yavo. Saka mishonga iyi manje yakuda madzimai ivo ndokudeketera pamwana wangu kuti mudzimai watakupawa ndo zvimwe zviitiko zvataona. N'anga yacho yazoti chii pamwana? N'anga yazoti ndakuenda ndasunungura ndaregerera mwana kubva nhasi uchienda mberi mwana unorapiwa achipora nekuti mwana adye nekuti nandamusha atokumbira uregerero kuti ndokumbira uregerero ndaitaura nehasha asi zvino ndakukumbira uregerero ati pane chandinoda here yambotanga kuti pane zvandinoda unodei saka zvonzi ini chandinoda hapana nekuti handina mhosva nemi tikati titaura zvitiripe kanzi hapana hongu takakuenda hapana patisina kuenda imbodzokorerai kwamakaenda musikataurei mazita asi kuti takaenda pamuprofita zvikasodai zvikadai tikazoenda futi apa zvikadai zvikadai zvakafanana nezvaachitaurwa nechi nemhepo takaenda chokutanga takaenda pamuprofita muprofita akati ndimai vangu varipo iye mwana achitaurawo nezvamai vangu futi achitaura nezvemhepo yechikwambo nezvemhepo ichinzi yabva kumwana mukoma wangu ichibva yaenda kwatsano wake saizvozvo nokubva taendazve panomwe muprofita. Ipapo muri pamuprofita wokutanga pane zvamakapuwa here kuti mushandise kuti mwana apore? Havaiti paminamato vaipaminamato chaizvo pamakapedza kupuwa minamato ipapo pekutanga zvakaita sei? Akatoita siriasi atina kutozopuwa minamato ndopatakatozoita zvokwaya motikari mwana abva atoshayika ipapo tiita siriasi muri pamuprofita iye iye aida kutomushandira akabva atoti uyu munhu ashandiriki zvitoenda nemwana kumba regai ndikupe minamato kutoti asvika ari kupiri mukwanise kusvika nekuti panapa andichakwanisa vamaenda kumwe patsanangure ipapo mhepo yati chii ati makaenda pamuprofita ndandiripo ndakatomupedza simba muprofita iye ndakamuvhara akuvhara vaivhara nokuti haana zvakaita urikukuya chini iyo n'anga yatakazotora zve tikaisa mumusha haina zvayakashandayakaenda kungotuta zvinhu hana kana chainyanga akatoudza kuti mwana uya aiti gwachwina maoko aingoti orit ndazviwo orit kana kuswedera padhuze nemwana akasingadi akamboswedera padhuze nemwana achimudira musoro wakewo ndokubva atendekwa kunzi pakatendekwa kubva ipapo angasingachadi kuswedera padhuze nemwana apo pfuma angatoa mukataura kuti chii chakatorwa nen'anga yacho nakwamuri uye achiti chii panyaya yekurapwa kwemwana pan'anga yekushaya simba iyo? pan'anga yekushaya simba yakatora vakandoda mombe 4 kana mandi pamombe 4 ndinobvisa mhepo iri pamwana uyuzvo tokupai 3 days mwana unotoenda kuchikoro. Tikati chibvisa akati haiwa ini mutemo wangu ndinotanga ndapiwa pfuma ndisati ndashanda kana ndapiwa pfuma ndoshanda kana pasina pfuma ndodzokera. Saka ndo zvakaitika ipapo kusvika taziti zvakanaka ndokuti pavadari vake vanga ainavo ndokubva tandivatatiratidza munhu
Right, ndobva manonongedzera mombe dziya. Imwe yacho yakabviswa nemwana wangu nobva yaita 4 imwe dzakabva mudanga mangu wangu. Saka dzakutawa pamombe 4 takazova pamarinda 300 pamusoro. Musoro maizvozvo akatora dhoo rangu nemachira maviri, dhoo resimbi. Aizvitora semuripo futi? Zvakatorwa semuripo. Zvakatorwa semuripo nokuti machira matorero akaita pakamuchiti machira magumbeze. Magumbeze kufuka. Anga achiri matsva here? Hongu matsva. Saka kwakadzi pavaifunga pavakati toda kubata zvinhu pamusha vakati ndipe jira. Toda jira dzva. Vatanotora jira machira tatisingafuke ruka pamusoro pewadhiropa takamapetirari ndokuvapa ndokunobata chioko chesambani kana kuti chegwiba chachakaiswa mucheka mutsvuku kuno musiri kwacho chine nzara 4. Saka zvadero zvikasinzi ndicho chikwangu chandabata ichi. Jira harichadzokeri, jira rava rasekuru. Ndokuti jira raifuka. Zvikasinzi jira raifukwa nasekuru Roinda. Nokuti vaigara pamwe pangu kwe 2 weeks nichimuchengeta 14 days. N'anga yakagara papanyu 2 weeks? Saka zvikanzi jira ranga ifuka nasekuru Roinda. Saka pavakaenda kuti toenda kunobata chikwambo kumwana womukoma wangu uku. Chinzi ndinonikonzeresa. Zvikanzi chatiza chadzokera futi kuno kumugore wakumba kwangu. Ndokwachakauya kuti ndoda kubata chibva kubata chindabata chikwambo yakabata chimupurwa. Saka wadero vakazotora chatopera kubatwa ndokubva vapinda mumba akati dera mvura mudhishi. Ndoda kupinda mumba mudining zaura ndinopinda mudining ndokupinda nobva adonha pasi ndokuvata ndoda uyo anonzi ane zita rake n'anga iyi? Ndiva Mapie. Pamapie. Inyaya yakabuda mudare ramambo chiri yakai ichiri kuendera mberi handiti? Ndiri rutodiwa natete Tilda izvozvo. Alright. Ndobva aita sei? Ndokubva ati kuti munhu muchuchusi wake kuti sekuru vamuke vari kuda simbi, chinhu chesimbi. Mai vakati atorai niki rangu dhishi rangu resimbi. Kanzi havadi dhishi. Vanodei kanzi vari kuda dhoo iri, torai dhoo ndori rudiwa nasekuru. Ndokutora dhoo uya ndokumuka. Ndamuka nokuti maisa simbi yandandichida. Ndomatorerwa akaitwa zvinhu zvangu izvi. Ko pane nyaya yembudzi futi yatakanzwa ichitaura? Mukomana wenyu imimi? Mwana womukoma wangu ainzi ndiye ane zvidhoma because mhepo yaitaura pano uyu. Tasa izvozvo yakati ndoda kunobata ikoko kwazvo kunova ndokubhusita kwazvo. Ndo akazonzi akabvisawo mombe yake ne450 cash nembudzi dzake dzinokwana kuita 7. Wakabata chinyoko ichocho chimwe chete chakangofanana nacho. Vanhu vakati toni akati chionekwa mhanye munopisa. Vanhu vakatanga kuti fake mabhidhiri ipapo. Tichipedza nyaya yen'anga iyoyi, pamakaenda mudare ramambo akanga ataura kuti mwana anopora ne3 days. Muchiri kurangarira kuti pane nguva yakadii atora pfuma iyoyo uye mwana nanhasi asati apora? Nditoti July zviya. July, August, September, October unoiti pa 4 months. 4 months mwana asina kupora. Iye pfuma akatora. Musati maenda kwamambo makamboedza kuda kutaurana naye? Takatoenda kumba kwake nino mukomana wangu kumatikanusvika akaramba kubuda mumba make. Akaramba kubuda haana kutaura? Madzimai ndaingotaura nesiya kana kubuda mumba tonzi baba avapo vari moshi asi vachikomuniketa vakazaititaura nesu. Mudare mamambo tisimu akabvuma here kuti ndakatadza kurapa? Haana kubvuma, akatoti nina nhasi ndiri kukumbira kuti mwana ngavandipe ndirape ini ndikarapa. Ndikati wakakundikana kare, handinga kuti inini nguva yese ndopo ndozokuti wo mwana urape nezvazviri izvi wakakundikana kare pawatora pfuma. Akataura here chii chakaita kuti atadze kupora mazuva matatu?
izvozvo haana kupa kuchikonzero wakangoti ndakati uyai nemwana tikati mwana wakaenda naye iwe nevadzimai kumba kwako tikaona vadzoka nawo vakapupura kuti haana kumbonorapiwa kumba vange unosvika ngwasitisiya kumba hoyo wakuenda kumwe ndokuzomupfuma mangwana acho achidzoka nawo nemota bamba ndokugara akuti ndaende ndokurapirai kumba kwenyu haana kurapira kwaaita ndokungogara isi taita kutomufonera muripi mwana wako rwara serious muripi tichitomufonera aindota kuti tinouya kuno kumwe kwatiri tinouya kusvikira tatozoti isu twakufamba mune vamwe vari mutizotizi vanhu vaprofita vatinenge tichinzwa kuti apo pane muprofita waipapo ende tomubetseresa mwana apo pano umwe munhu anobetsera pawangonzwa chete kuti pakati panobatsirwa ngatitaurei pamwe pakaendwa futi pamakaenda paburitswa pahaka mhepo payataura kuti makamboenda pananhingi muprofita pakaswetwa sei takaenda kuno mumwe muprofita akati ndozvigona zvimbotoreri time saka takagara tiri kugoko senda handiti takaita 2 weeks tichigara musango pasi pajerusarema pake handichazivi chechi yake nonzi tiri mumusango imomo achinamatira mwana wainamatira mwana chidini asi chakazoitika nekuti mwana akazotanga futi zvechinga zvaingoitwa hapana zvasingaregi kuitwa kana kutaura futi mhepo yacho yaitaura iyo pachayo achipedza ipapo mwana akazobva atanga futi zviya zvokufa tiri pasitowe ipapo akati wamamboona plan handichagoni kuona kundoita sei nemwana wenyu chimiro chavapochi toita sei abva tati ini hazvina zvichatinetsa nokuti kana ndikazoona zvandiremera kudai kuti ndizowanawo transport yekutakura mwana ashayika ndizoiwana kuti ndakatotorerwa mombe dzese dzikaenda chirega nditore mwana achiri kufema meno kana vakamubvuma mudzimotikari kuti ndiende kumba naye ndokubva ndangomirawo parodi ndobva ndamisa rimwe chimota chaenda gokusenda ndobva ndatokwidza mwana zvekufa izvi aizviita kana masvika panoshandirwa here kuti chero muri kumba panoshandirwa akazviita izvozvo ndobva taenda naye kumba mwana abva aita zvakanaka tisvika pamba ndobva tagara kumba kuya mwana weitodiwa wakati kuno umwe muprofita ari kunonzi kumarere ndobva taenda nemwana watakati kumubereka tinokwira kuti zvinokwendiko hatina kunorarako uya muprofita ndokuya nokushandira mwana waya mwana waye ndobva ashayika manje usiku tatozobva naye nengoro tosvika kutovhara mucheka takamuvharira kuti mwana washayika tatofonera kuvanhu kumba tafonera vana sabhuru tatovazivisa vanhu vakutozara takatowana vanhu vazara pamba isu tichisvika nengoro nechituna chedu tiburisa tiisa mwana mukicheni saka ari mukicheni imomo vanhu vatoisa moto wechirume pazhema mai ari kumba tikazwa imi mwana takati jira riri kusumuka kudai kwaenda vakati jira riri kusumuka rakafukidzwa mwana unobata mwana kudai mwana ari kufema zveshuwa mwana kutopisa muviri ndobva takazongorara tiripo pangu kuti vanhu manje imi panapa panhamo dzadziri panapa mwana wamuka saka haticharambi takaunganira munhu mupenyu ngatichiparara tidzokere kudzimba dzedu nhasi tasangana namadzimai Nolin ndezvipi zvamadzidza padare irori riri sofa pane zvaitwa nhasi zvandadzidza ndezvokuti vandiudza nhoroondo yakatanga kumashure kwenhau yekumboenda kwatakaita pamusha tichienda nemhepo ichitaura pamwana pamusha pemunhu kuti tauya nemwana uya akamutidzinga achiti bvai pano nemhepo yenyu izvozvo ndo zvandadzidza izvozvo imwe nyaya yanga iri yekuti mhepo yanga ichitaura kuti imimi semusha makambogara dare hatina kuwana mukana wekunatsobvunza baibai kuti ichokwadi here kuti imimi makambogara dare uye rakanga rirei ichokwadi takambogara dare zvanga zvichitaurwa
nemhepo yambuya yakahaka wanga uri mudzimu wanga uchitaura ka imhepo hausi mudzimu iwowo imhepo yacho iri kukonzera kumwana kurwara saka achiti makambogara dare asi dare iri mukangosiya musina kuucha maumba ichokwadi takambogara dare semhuri nenhau yekumagadziro ababa vangu saka inhau yatakangosiyawo iri isina kupera nokuti akangozotaura tikambofamba nayo mashope kuti iri masvinguku kuti inofanirwa kuti tigogadzira baba gore rinouya muna August ndobva taita chivando chacho nechokubvuma musha yedu tikatora zviyo tikasamukomi tikapopotera tikaturika kuti taturika musha yedu tinemvuma kuti baba vanoda kugadzirwa sichagona muna August gore rinouya tina zvatina zvakatiomera kana muchiti kugadzirwa baba vanoda kugadzirwa muri kureva kuti udi tinoreva kurova guva kurova guva manzwa sei mimi kana mhepo ichitaura nezvenyaya iyoyo zvakupai pikicha yekuti chii kazhinji kuti ubate chokwadi chemunhu ari kukukanganisira kana kukanganisira mwana wako unosangana nemaincident anoratidza iwo kuti zvechokwadi zviri kutaurika apa zvino zvataa tichiona kunyange vatori venhau vasipo nekuti ndinoona sekuti chandadzidza ipapo chekuti ndadzidza kuti mhepo iyo yange ichitaura chokwadi nezvinhu zvatakambounganira padzidza redu zvekuti dei tanga taitawo kuti tirove guva rababa vana vagogona kusunungurwa mumusha nesuwo tikusunungurwa mumusha mukurarama saka ichokwadi ichocho chabudawo pakutaurwa kwanga kuchiita mhepo iri pana mbuya tinotenda kugamuchira ipapo then pakutaura nen'anga yacho yakapa munhu ushu ari kuonesa nhamo mwana ndezvipi zvimwe zvamabata ipo paipai pakuti maona mukana wokutaura nen'anga yacho yakafambirwa nevanhu ivava kuti vanotsvaga mishonga zvinhu zvandabata ipo paipai mupfungwa dzangu nekuti dzidzei ndezvekuti chokwadi vanhu vakanoromba vakauya nemishonga vakaisa pamwana vakadeketera mhepo yavo sezvinhu vainzi vaida kufuma saka zvinhu izvozvo ndadzidza kuti chokwadi mhepo kuroiwa hunge vanhu vatanga vanotsvaga uroi kun'anga vanotanga kubuda iwe hauna chounenge uchiziva wakangogara kune mhuri isi vanhu vachikufambira vachikuitira mushereketerwa yavanoda mazuva ano vanhu vava kuita madhirama ekuti varatidze sekunge vari kukubatsira ende rimwe racho makamboriona pane munhu akatora pfuma yenyu akatora mombe dzenyu idzi handiti munofunga kuti mabata chokwadi here zvekuti zvechokwadi uku ndokun'anga kwakaendwa kukanotorwa mushonga uyu ndinodaro kubvuma kuti wangu nokuti mhepo ichitaura pamwana wangu uyu yaiti mushonga wedu isu wakabva kure kuMozambique kuti ugone kuda kurapa kubvisa zviri apa unotoda watsvaka n'anga inobva kuMozambique ndeinogona kubvisa apa nokuti ndokwakabva mushonga ndozvaita mhepo yavapa saka nhasi ndanzwa mhepo iya ichitaura pan'anga kuti ndini munhu wekuMozambique wakauya kuromba pandiri saka ndini ndakusunungura basa rangu ravakandikumbira kwandiri saka nobva ndaona kuti ichokwadi nayo tese namai tabva tapanana chibvumirano chokutoti nyaya yetaurwa nemwana iya ishamudapa saka ichokwadi nokuti pataura mwana mbuya vanga vasipo tinovati madzimai zvedu asi zvakangofanana nokuti munhukadzi so tochida kunatsonzwa pfungwa dzenyu
pane zvamabatwa sofa nodare renyu richiri kuenderera mberi harisati rapera rekuti mwana arapwe apore adzokere pakare atange kufamba atange kutaura achita sei sofa musina ari kukudzvanyirirai kana kukuisai mashoko mumukanwa imi makafamba musati masangana namadzimai Noreen mune chamaona here chiri kukupai chivimbo chokuti basa rabatwa nemazvo marapiro ndiwa ndaona mumwoyo mangu muno kuvimba kuti basa rinogona kutibudira mune zvakanaka nokuti marapiro anosiyana vamwe vanorapawo chaizvo saizvozvo handisori vanokundikana zvavo asi vachirapa but marapiro avanga vachiita mwana ndakatarisa ndakuona kuti zveshuwa kurwa nemhepo iripo kwete kuti tiri kurwa nezvakawanda wanda nezveivi asi apa vari kuratidza kuti ivo vari kutokakavadzana nemhepo yacho straight iyo mhepo yataura kuti kumwe kwesoko maingoendawo zvenyu ndaienda pamberi ndobva yazitaura kuti pano ndapatya asi ine vayakambotaurira here kuti hamundigoni vakawanda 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 asi pano nhasi yati chii mhepo mhepo inhasi yauchira kuuchira kuti ndokumbira ruregerero pano ndapatya nokuti munouraya ndingatofa saka inini handidi zvokuurawa ndoda kuenda zvangu hanzi mudika ake asi muombe pabasa aiwa tinotenda baba kungopawo kutenda kune munhu wese akaedza zvaakaedza neakabatirana pamwe chete nemi zvisinei kuti akatadza akaita sei mhepo yanga ine simba hapana aiuya achida kutadza asi kuti chatadzidzawo isusu sevatori venavo ndechekuti mhepo ine simba paya yakaita kuti mwana aitirwe tsvina maoko kustar FM mukwese kwamakafamba uko yanga ichitaura ega kuti aiwa kwanga kwakaita sei kwanga kwakadai asi mashoko enyu kuvanhu vese vabatirana pamwe chete panyaya yatichiri kufamba nayo kuti mwana aite zvakanaka ndeyekuti kurudziro yangu ndeyekutenda kuti ngavarambe vane mwoyo wokubatsira ngavarambe vane mwoyo wokubatsira uyezve vamwe varambe vachizama vachiita saizvozvo vachibatsirana nevanobatsira uyezve vese vakabatsira hatisi kuvashora ndiri kutoti dei Mwari avaitira nyasha nokuti vaiitawo nerudo asi kukura kwemhepo ndokunenge kuripo asi rudo rwavo rwavaiuya narwo ndinorutenda tinotenda baba nanhasi ngavarambe vano rudo rwavasandisiya tinotenda tirambe tichishanda navo maiti vano moyo kuda kudzoka ngavadzoke nenge tichiti simba remhepo rine raderetswa ngavadzoke handisii kuti ngavarege kudzoka abodo varambe vane mwoyo wavo maita basi tinotenda amai ndezvipi zvamadzidza padare ranga richiitwa namadzimai Noreen kubva zvikuru sei pakuhakwa kwemhepo mbiri dzataura idzi vakanotsvaga mushonga wamunoziva nevadzimai 4 uyu uye nen'anga yacho yazova ichitaura ndezvipi zvamadzidza muchikombeya nekumwe kwese kwamaimboenda ine chinhu chatonyanya kundishamisa ndechekuti tazotaura nen'anga yacho kwatanga tisingazivi kuti zvinhu zviri kunetsa mwana zvinobva kunzvimbo ipi saka isu tazotaura nen'anga yekwakabva zvinhu izvi uye n'anga yacho inobva kure semataurirwa ayaimboita mhepo yacho yambotaura isu takabva kure nababa vedu uye isu hatina munhu anombotikwanisa kutibvisazve kushe kwababa vedu ndo vanokwanisa kudini kutibvisa zveshuwa n'anga yacho yabva yataura iyo kuti aiwa mwana ndadini ndamuregerera kubva nhasi uye handichamuurayi nematangira atakamboita nenyaya iyi nyaya yayo yabva yataurika futi nokuti pakutanga mwana wemhepo yemwana wayo yaitaura tabva kwanhingi tatumwa kwanhingi kuti ndidye chikafu ndodla chikafu ndiri pamba panhingi zvose izvozvo zvobva zvataurika ndoma zvamadzidza zvandaonawo saka zvichida kuwedzera zvishoma
unoti kuti tinyanye kudzidza futi nokutenda ndizvo kuti tichaona papurichi kudya bota nokuti pamvura taona vamwe tasara inhau yechikafu. Tichipesa patiri kutaura izvinezva, ndezvipi zvisisaitwe nemwana zvaaimboita asati atanga kurwara? Zvaaita asati atanga kurwara, tomboti utera hwaapa ari yezvinezvi hupi husingafanira kunge huchiitwa nevanhu vezera rake? Utera huripo hwatinoona ndirwokuti unoitwa mukadzi. Izvozvo zvinotishamisa kubva kana chinhu ichi chinomuita mukadzi. Kuchema kwaanoita unochema zvokushama muromo zvokutosvika zvokuda kuti mwana uyu unotoshandiswa nemweya wetsvina. Kana akati ndoda icho chaanenge atendeka ichocho mukasamupa munotemwa, kana wakamubereka unotomburusa anotokuruma, unorumiwa zvokuti hasha dzacho haakondiroroki kana ada chinhu chaanenge ada. Ari kuudya here? Uchema zvinhu zvacho nezvodla kutaura ataura nemasaini. Unotaura nemasaini. Kutoilet haidi. Then kufamba afambi. Aiwa, pakanaka tachingoita kuti tingogara tiine nhoroondo yezvanga zviri kuitika maari musati masangana namadzimai norini, tozoenda pamberi apo tinezenge taakudzoka kuti ndiye mwana uyo ainzi afambe akufamba, ndiye mwana uyo ainzi ataure akutaura, ndiye mwana uyo ainzi adye akuita sei akudya. Manje ndosaka mira tichingoedza kukubvunzai kudai, tine urombo nokuramba chikudzokororesa, asi tinoziva kuti inguva yakakuomerai. Asi kusangana kwenyu nezvaitwa patatosvika izvinezvi, hakuna munhu anogona kuti akangobva angorapwa ipapo watotanga nekuti zvane mwedzi yakutosvika 4 inoraudziwa. Tinotenda rakaitise nguva kuna madzimai anobva atosvika nekuti zvazvaita zvaibva zvatoratidza simba zviri panguva pauri iwewe. Saka kana iwe usina kuyera kurova kuti wachichidzirwa uchibva watotya, ndo zvaita zvinhu. Saka zvakachichidzira zvaibva zvatoka. Saka uyu munhu anga achitoziva kuti kana zvakatonzi maenda kupi hazvikupa zvakabva nekuti zvaizviratidza simba. Asi apa zvatoona kuti patasvika isusu panapa paitwa izvozvo tinogona kutopfa ndisu nemunhu wedu. Ndo nyaya itika zvokuti pamuprofita patinenge yanguti tikasvika pamuprofita patinenge tasvika tikangovatako chete zvikangomuka zvakangoita tsvina hachisina kwachaenda. Kana nyange topiwa zvedu munamazva zvichashandi ichokwadi nauyo yanga iripo, asi nanhasino zvekutoona kuti patasvika pano hapaitwe zvipi izvozvo. Ende zvinhu izvozvo shuwa ininiwo ndichitarisana nemudatozvoona kuti zvinhu izvi zvinotokwanisa kutaura zviri pane mwana uyu, asi panguva yamunozosvika imi pamuprofita pane mwana kuchienda izvo zvinhu zvakatogara kudhara pamwana. Saka pakagara kudhara pamwana zvichisvika zvinobva zvatozviratidza kuti tiripo unotiitei, saka chitaura nesu. Ndopa zvinotanga kutaura kuti isusu takatosimba hapana zvaunotiita, ende isusu tikuda kutouraya, ende uyu tichakushandisa kumuita mukadzi. Anditi muprofita kurova kuti simba reriye rinobva ratodyiwa abva atotangirwa. Ndo nyaya yange ichiitika, but panapa zvatoona kuti panapa taonekwa kudhara. Saka nyaya iripo ndeyekuti takatouya tinogona kuitwa zvisakasiyana nezvatinoita ndopa zvawanda. Ndo nyaya iripo. Saka nyaya yakutongopo ndeyekuti ada kupota achinwa mvura yakawanda, opota achipiwa chikafu, muchimanikidza poriji achimedza, muchimanikidza achimedza, svika akuwana simba nekuti kutaura ari kutoda kutaura, asi kuti izwi kuti rinyatsosumuka risati rakuratidza kuti haana simba. Ende mudumbu make munoda kutogezwa nekuti ndo mamune network yezvinhu zvese, nekuti mudumbu muchekutanga paakanzwa kurwadza kwomusoro inetwork yakapinda ichibva yanodzika netsinga ibva yanopinda mudumbu. Saka zvinhu izvi zvakabva zvaenda kunogara mudumbu, zvagara mudumbu bva zvakaka matende mudumbu mupi imo, bva zvanotanga kunokwira zvichibva mudumbu iyo zvichinokwira kunosvika paura. Saka unosvika pauro zvakabva zvanogara zvagara ndo zvaitobhuloka rurimi, kuti rurimi parunodzoka harufaniri kuzodzokera ruchibuda.
kuti akwanise kumedza. Saka zvadaro zvaibva zvagadzira nonzi gararwi. Kana makazvitarisa kuti panguva isatanga kumitira munamato anga achibudisa gararwi ende nanhasi asati rapera. Saka gararwi rinopera nei? Rinopera nekuti iye adya, rimwe rabuda, rimwe racho rinobva rapinda mudumbu bva rabuda nekuchaya kuenda kutoilet. Nekuti zvakabva zvanobhuroka kana system yekuenda kutoilet. Zvichezo zvine imwe tsvina yaibuda, tsvina yamaiona imimi munotsanangura muchiti ikuitwa nezvinhu asi yaibudiswa pasingafani kubuda netsvina. Nekuti makaitarisa itsvina yemunhu. Asi mamuna kurapa yabuda napo. Zvinoti yaibuda nepaisingafani kubuda napo. Ndona uyachizvekaita. Kumubata so kana kumugezesa ndindega ndimugezeseka ane simba rimwe rokuti kana ndakutomugezesa totomugezesa tiri tuna baba ndokuti ageze kana ndiri hwana ndimukwanisi kumugezesa Iya yemhepo manje. kana kuti kumupa mvura so kuti kumupa mvura yekumwa mvura yewe. akareva chanekareva kuti ndodai munototanga maurayiwa mungoindi Ndozvawaitoro muchazvionere. Ndizvozvo. Ninare. Aiwa narandi. Andina naro nokuti dai ndanga ndinadzo naro baba wangu. Ena ndinadzo naro baba wangu. Ne. Ndatokutanga kuratidza izvandoita. Avanoziva pano pavanofamba apa, vanofamba vanoziva kuti kana ndaenda kunosvika kusina ari kuona. Aiwa, ndine totori pamberi. Anobva ati ndoda kuita zvakati apa, azviite. Aiwa tapanzwa. Tagamuchira kuti mabvuma kuti pano pane shasha. Madzimai norina ava vanoita mobva manoudzana ikoko noti kauya ikoko kumaraini kwenyu ikoko. Tichakufumurai pamberi pevanhu. Toda kugara takuudzai. Mazviona ka? mese muchikwanisa kuungana sedzinza muchiunganidzana. uye akambokutengeserai mwana weyu ndiani chimise chidhoma chenyama Iye mwana anotengesewa. ameno Vakasarudza vega. Vakasarudza vega. Baba wake vakangwarisa. zvakaoma Maita basa mauya tataurirana. Tanzwa pamumire imi maziyawo pamira mwana. Mufambe zvakanaka.